nehondo. Taitora nehondo. Nyanga itorina vamwe vakadzi. Soreva kuti kunyangwe nehondo yechinamato. Ine vakadzi varimo. Vanodetsera kuti taitora nechambanja. Taitora zvegwangara. Taitora nehondo. Ave nisatana boeka. Iyo negurando niko. Hakuna hondo inamulira isina mkazi. Chipoita ame ni satana bweka. Kuti nana mkoma watambe wali kubesi. Kuna ana chimwido. Vaimika sadza. Vori twika richipisa. Voisa pamusoro apa. Vosvika richipisa. Iwe rega kuzvitarisira pasi iwe. Une contribution muhondo. Itawe nimwezviro izvozvo. Mutori raiti makadaro so. Suka chombo tiende. Tala kune mhandu iri kubata vana kupoti. Kune mhandu iri kubata vana vedu. Aiwa ndiri kuda makomrade manerani. Ndiri kuda makomrade manerani. Ndiri kuda makomrade maonani. Ndiri kuda makomrade manerani. Anodetsera kuti sunga chombo tiende. Sunga chombo tiende mukoma. Sunga chombo tiende. Kakandikasotwa nekushungurudzwa nekubhadharisa mutero wemvura nemutero wehuku. Kakati ndasimuka, ndajamuka, ndatosotwa. Hazvineiva nepfuti, ndinosimuka nechandinacho. Manerana hazvineiva nemapere, hazvineiva nemazizi, hazvineiva nembiya, hazvineiva masumira pasi pedomba, hazvineiva makuisa muhari. Ndasimuka nechandinacho. Chava chimurenga. Ana mai chava chimurenga. Ihondo nemhandu inonzi Satani. Ukadai une mahipsa anodarika unawo. Pati Satani ndimangari. Akakubira mufaro. Ukadai uri mumba mako. Pati Satani ndimangara. Akakurambisa nemurume. Ukadai une vana kwavo. Pati Satani ndimangara. Akapera kumitiswa. Ukadai une matokta iwe. Pati munwa brongo. Tatosimuka manerano. Chawa chimurenga.
pane andaasimuka ndobva afamba mumadzishi. Hapana ishe wechikadzi bati vakaenderwa nemunhukadzi asina hengi. Ndobva asvika akati, mambo chinorumba, muri kufara here nenyaya yekubhadharwa kwemutero? Zvikati sumukai. Akati, mambo chiweshe, muri kufara here nekugara murukangarabwa, vamwe vachigara mune mvura? Zvikati zvikasimukai. Ndobva adzikama mutoko, zvikanzi atoko we, munondiwawo here? Panorimwa bonza hapacharimwa. Muri kufara here? Zvikati ngatisumukei. Iwe une zvausiri kufara nazvo. Saka araizi chingosimuka magerano kuti ndatosimuka so. Chikristo chichada chisalati chakula munhu anotomboiginowa makeup. Oti makeup ndizvo akandiise makeup kana zvisina kumira mushe. Ruremekedzo kuna honorable excellence the general amai chikuwa nakanokwaziswa vose nekuningira wangu amaifundisi mangwiro na amai vangu navaningina vangu anashero muzita raJesu, amen. Muwerengi weshoko ngauye ndakachachi murengi. Hata Bhaibheri rako akajaidziwa Satani namai ake vaimuro vanotaura. Hata Bhaibheri rako muringani ndochimwe chirombo chekuhondo. Kandaza kudai sekerereni andakana chekusekerera. Ndava murume wangu izvozvo handisi kuti ari papa. Pane huri tori mberi kwake so. Saka ndoseka chi. Izvozvi ndichitaura kudai so. Ari kuti unombonzwei zvaunondiona mbamba, unombodei zvaunondiona mbamba, chingodasira kuti zvakakona mbamba. Handisi kutombofara. Murume yavahondo, murume wangu ngaatokokunda. Hata Bhaibheri tiendere pavhesi yakanaka. Exodus chapter 2 verse 1 to 10. Famba yamai fambai. Tava tiri magandanga tiri muhondo. Fambai. And a man of the house of Levi went and took as wife a daughter of Levi. So the woman conceived and bore a son. Wemba yekwaRevhi akaenda kumba yekwaRevhi ndokuzvitorera mukadzi wekwaRevhi. Mukadzi wekwaRevhi ndokuita mwana Bhuku. And when she saw that he was a beautiful child, she hid him 3 months. Ndokubva mukadzi uyu aona kuti mwana wandabereka akanaka. Bati nguva yatiri haisi yekubereka vana. Vatari padipa kuti comrade tinobereka pasingaberekwi. Ita tinozvara pasingazvariwe. Timboti yakayaka tiparidze. Amai vabereka munguva isingatendegwe kubereka. Ndava vana vari kuurawa. What a she.
hero. Abandamai vaMoses. Vanovere. Munguva iri kunzi abereka mukomana anourawa. Ndomagandangari ndiri kuda manerano. Anoti ndinobata mimba. Munguva vamwe vana vevamwe vachiurawa. Ita amen kana usi musatanist. But when she could no longer hide him, ndokubva ati rega ndivige mwana. Amai vabereka munguva isingaberekwe voti rega ndivige mwana njava akanaka. Kureva kuti kunaka kunoita kuti usaurawa. Bata ari parutivi pako kuti comrade kungonaka chete kunoita kuti musaurawa. Book baby. she took an ark of bulrushes for him. Ndobva atora bhasikiti retswanda. Dubbed it with an asphalt and pitch. Ndobva aridzura nendove. Put the child in it. Ndobva aisa mwana mubhasikiti retswanda. And laid it in the reeds by the river's Ndobva bank. aenda naro kurwizi ndokuisa mutsanga mumvura. And his sister stood afar Ndokutora mwanasikana mudoko akati rinda mukoma. to know what will be done to him. Kuti mukoma wako warege kudyiwa namagakanje. Then the daughter of Pharaoh Mwana waFaro iye ari kuviga mwana wake. came down to bath at the river. Vatoita mhuri mbiri apa. Amai vari kuviga mwana. Vachingovigawo. Mwana waFaro unonzwa kuti ndaona kugeza. For I know the plans that I have for you. For I know the plans that I have for you. Iwa uchiplana kuti achatyiwa nemagaganje. Mwana waFaro ari kutomutswa kumba. Mwana waFaro ari kuenda kunguva. Mwana waFaro ari kunogeza kurwizi. Monthly period yemwana waFaro yakaenderana nekuvigwa kwaMozisi. And her maidens walked along the riverside. Semwana waBhozwero. Amai mune passport? Yes. Semwana waFaro haafambi ega, anofamba navamwe. Patoita nyaya mbiri. Hello. Famba yamai. And when she saw the ark among the reeds, achiona tswanda, she sent her maid to get it. ndokuti iye angatorera. Akatenda unonditorera. And when she opened it, achivhura bhasikiti, she saw the child. ndokuona mwana. And behold, Behold, the baby wept. mwana akati Akachema. saka kuchema kuri right. Kudzari pakuti pakoti mukandiona ndichichema siyana ineni. Ndakakune vanhu vanongoti muri kuchemei. Maro, matu, munenza. Mwana achiona mukunda waFaro, kwete amai vake, anobva achema. Book. So she had compassion on him and said, Chakaita kuti mwana atorwe. Kuchema. Tineva tinochemerawo manera. Tinoita kuti titorwe mutsanga matiri. Unauya watinochemera. Haikona kuchemera wese wese. Haikona kuchemera vana baba mukuru. Ndava vanofunga kuti uri kuda kutimbwa navo. Pane watinochemera. Kana tikachemera iyeye anonzwa compassion for us. Handisiye ndiri mutswanda, anondinyukura. It's not in me that he should lie. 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 Muri Mari, wait
kurwadziwa. Kune kara dzinodzikisira vanhu. Tiri kuchema. Patari papika kuti comrade chero muhondo tinochema. This is one of the Hebrews' children. Yes. Then his sister said to Pharaoh's daughter, akatozviziva kuti uyu haasi mwana werudzi rwadu. shall I go and call a nurse for you? Akati mwana wemuHebheru ari pakati pekudaro ndobva vasisi vasvika. Handiti tiri pamusangano wamadzimai. Pune vaning'ina. Poita vana sisi. We are sisters in Christ. Moza achitoro. Sisi vachiona kuti amu mavoko evavengi. Vanosvika voti ndokutsvagirai murerere. Tarisa kuna comrade vari parutivi pako kuti muri sisi kwawo here. Ndatuka here. Yaka kumashure. Vana vaMwari mazita emachechi apinze denga. Chikuwa, be a good sister to me. Vandinochema iwe rwadziwa. Manje dambudziko ravakadzi nderekutoti umwe akachema iwana kuti achemesa. Yaka kune vasina kusotwa. That she may nurse the child for you. Kuti akurererei mwana for you. Inzwa language. Language yasisi. Language. Kwete for us. Ndima mutora ndima muda. Ndokutsvagirei iri mureri. Kuti akurererei mwana wenyu. She hero ine language kwayo. Haina language inouraya. Vatari vati vakoti comrade. Mashoko anobuda mumukanwa menyu. Ngaakurudzira ari kuda kundirwisa. Kuti andichengete. Wana baba yaka uko. And what happened? And Pharaoh's daughter said to her, yes, go. So the maiden went and called the child's mother. Kana zvikataurwa nasisi vechiHebheru, muHedheni anozvinzwa. Zvikataurwa nasisi vechiHebheru, muHedheni anoteerera. Paenge chiverengwa kaungochiti chakamboinzwa, wakamboinzwa. Ataura wacho ane nyasha. Avika mwana murwizi ane nyasha. Chiri mubhasiketi macho chine nyasha. Saka every nation bows before their commands. Ita ameni mwetu nation. Then Pharaoh's daughter said to him, unoziva dambudziko rako nderekuchena kuda kuenzana nagesti. Kana takufamba tose iwe unopfeka African attire. Kukuzivisa nokuti vanhu havazozivi kuti mushumiri ndiwo. And what happened? take this child away and nurse him for me, and I'll give you your wages. Ndokubva sisi vechiHebheru vamanya kunodaidza amai. Pfungwa dzemuHedheni kana kumborizina. Kana denga rataura hakuna logically, fundamentally, homiletically, psychologically, meteorologically. Kana
vanorizina vanojiki dzinoshaikwa, reasoning dzinoshaikwa. Ndavakwataura wechiHebheru, manheru anorega ndiprofite. Kana ukataura kwavakaroorwa, hakuna vacharizina. Ndavakwataura wechiHebheru. Izvi hazvisi zvaana achihera izvi. Sorry, man. Let's go. So the woman took the child and nursed him. Amai vemwana. Iri Bhaibheri riri kuedza kubudisa kuti mwana wafara aisaziva. But isu tiri kuziva zviri kuitika. Amai vemwana vanotora mwana wavo vonomurera. But difference yacho manje ndeyekuti havachamurerere kumangai. Manheru anotora mwana wako, hauchamurerere muimba yakadzurwa, hauchamurerere muhane romo, hauchamurerere muimba yari pasi wari pamubhedha, wakuenda naye kumba kwakanaka kwanonorowa Serefita. Tora mwana wako, tora mwana wako, tora mwana wako, tora mwana wako. Matiri kurerera vana vedu hapasipo. Mwari ngavatipe kwekunyorerera vana. Zviri kudya vana vedu hazvisizvo. Mwari ngavatipe zvekudya zvevana. Zviri kupfeka vana vedu hazvisizvo. Mozisi anonopfeka crown yaprince achinzi igwe. Saka ndati manheru anondikuda wechigandana. Vanoti zviri kuitika kwandiri sandizvo. Iye zvino wakabata ripoti yemwana wako. Ndarwadziwa chaizvo ndasvika paSharon. Mwana wake aine ma111. Mwana wamufundisa ane ma3, ma4. Saka ndatogunguka so. Ndatotora ripoti yemwana wangu. Ngaichinorererwa kwayo. Aya ma3 andada. Chero ikawashona ngaiziwe kuti kwai hai. Dimoni ramai vake vasina kana komesi. Haikona kukundwa naJapresa. Anoti chinambeni sunungure. Hiri namba. Nge kutambara tamba. Nge kutambara tamba. Aiwa namo ni sunungure. Unofa sunungura mwana wangu. Kufoira sunungura mwana wangu. Kunikisa sunungura mwana wangu. Ndakona Jesu wa Nazareth. And the child grew, and she brought him to Pharaoh's daughter. Mwana wacho manje akakura. Hello. Achikura achinzi mwana sikana waFaro. But arerwa namai vake. Ndokunonzi kupinda by default. Pendai munogara pasamaini. Amaini ni munofambika nenyu. No risk, no rewards. Women should be risk takers. If you are not a risk taker, there is no rewards. Enda unofunza mukorokoza. Anokuza kuti pane purisa ndo pane mari. Enda unofunza venda. Rinokuza kuti paunozingwa ndo pane makezi. Enda unobvunza wemushika-shika. Vanoti pasingatenderwe ndo pane vanhu.
Ipapo pandiri kurewa ndo pane testimony yangu. Ipapo pandiri kudzikiserwa ndo pane testimony yangu. Ipapo pandiri kurapwa. Ipapo pandiri kuzava kwane. Ipapo pari kuna munhu anoti tiga mafuta tisingakore tichanomira pamamonya. Ipapo maposi mawe mwana sembeni itaimasheka Ipapo ndipo pane testimony yangu. Wakanondilera ipapo apa ndipo patorika kukunda kwangu. Mafuta tisingakore tichanomira pamamonya. Ipapo maposi mawe mwana sembeni pakauzapamirwe. Ipapo atiende nechipindipi, atiende neesi, tinoenda nemeresi. Anotivenga, anotidzikisira, anosiya kuti ndiri mwana sembeni, ndiri mwana werudzi rweshuva yaJudha. Saka zvirinoburira kwendiri kwangu, Masoja murimo here. Tibona izina kuti fire. Unisoja usatya. Ndakamuparizeni ndikati musoja akananika hembe chete murokesheni apabiwe zvekumhanya. Gore ra 2019 richitanga varoinga vazive kuti handiroyeke zvekumhanya. Mweya yochina ngaizive kuti handibatike zvekumhanya. Venakuwa ngavazive kuti handizwe chose nditamenisata napo. No risk, no reward. Akadzingirwa mavhenda. Anoti kana adzingirwa manje anongobva panguva idzodzo. Time unoona akarongedza zviviri. Gweja chero ukasvika uri muCID uri muhovhorosi vanotodedzera kuti gweja nyumwawo. Vatori nesensi yekunyuma kuti uyu munhu ari muhovhorosi harisi gweja. Gore rinopinda tiri kupinda iro. Chama iri chatobuda kudhara. Tinoona makristu masoja anonyumwa kuti ikava iyi haisi yekwedu, harisi gweja iri. Mukati mehovhorosi mune muCID. Kuti aya mashoko ndeemusatanisa, iya advice ndeemupengo.
ava vauya pano ava nakufambira zvakanaka mukristu nyumwawo. Mukadzi waLevhi ndokuroorwa nemurume wakaLevhi hazvinei nesu paukama ndokavabereka. Saka pointi namba 1 yeshihiro haatakuri zvinosvodza. Manerano ndiri kukanzela the spirit of abortion kubasa kwangu kuvana vangu kune zvandatakura kune zvandaunganidza nezita raJesu weNazareta. handibvutirwe chandatakura. Eshihiro haatorerwe chaatakura uye chakatisodzi. Zvino background vana vamutara iri kuti nguva yaabata mimba Faro aisa chirevo chokuti vana ava vari kuwanda vanozowandisa vakatikunda hondo. Zoreva kuti muwengi wako atori pamberi pako pamaplanzi. Saka iwo kwakutoda gandanga soja rechikadzi rinotoplanawo ahead. Ita ameni satana bweka. Amai yaMozisi ndipe chariga. Kana ikatamba ndotengerwa imwe. Pako inhumbu iwe siyana nayo. Vamwe vari kubva kuna Rwizi nayo wachichema kuti taurayirwa mwana. Amai Mozisi ndopavari kutakura mimba. Vachipresana nawoyo watinotsvaga mujuru. Vachitoimba kasongawo. Wona zviri kuitika pane vanhu vavira amai vakasirwa mwana munanayi vari kuridza mbere vachiti Mwari mandioneiko bati imwe iri kudzika kumujuru ichiti waymaker miracle worker promise keeper light in the darkness my God that is who you are. Vitorina vanhu vaviri manerano mumwe ari kushamba chifanekoko kati ndiri kuda gandanga rechidzimai rinoti yangu aipe zvekumhanya mwana wangu araswe zvekumhanya. Vanoraswa ndevavo kwete wangu, vanohura ndevavo kwete vangu, vanotakwa ndevavo kwete vangu, vanomitiswa ndevavo kwete vangu. Tichaamenikana usiku unoyu. Ini ndinoona baba vaMozisi vakatombobvunza kuti amai ini makakwana. Amai vari kuti baba gwinyai. Manzwa shona. Wakati ndogwinyirei zvikanzi mwana. Akagwinyai mwana wakati hausi kuona here zviri kuitika. Eshihiro haararame upenyu huri kurarama vamwe vanhu. Kana kuchitonhora ndekwavo, kana kusina Mwari ndekwavo, kana kusina munana ndekwavo. Isu kwedu tiri weshumba yerudzi rwaDhavhidhi. Haikona kurarama upenyu hweneighbor. Unoita stress. Ini ndakatopindawo stress izvozvo. Ndakuuya kuno. Ndandasevha kanhamba dzamai venyu general ivavo. Saka obviously status yavo ndandakuiona. Vachichinja hembe, vakachinja hembe.
zvinoino kumushandoenda nei ndikasvika pakuti Mwari ndinarowo dhirezi rangu reusiku 1 kudzikana nezvaunazvo tenda Mwari nezvauri watakura bhegi rekutenda kuti naJesu zvinoshanduka kutame ni Satana bhova chaonesa madzimai kusava contented kusagutsikana nezvaari kwachikuhwa ndekwachikuhwa kwapiri ndekwapiri pamwe angatokwereta hapana anoziva ndakatambura maimani usiku hoga hoga ndete ndichizuma There is a blind girl. Akaimba girl wakandibata. A blind girl. Aiti ndagutsikana, ndagutsikana inini, ndagutsikana nezvandiri zvozvi. Iwe gutsikana, iwe gutsikana iwe gutsikana nezvauri zvozvo. Ndisingaone kudai, ndisina mari kudai. Ndagutsikana nezvandiri zvino, ndakaremara kudai, ndichingoroja kudai. Ndagutsikana nezvandiri zvozvo, ndatakura kutenda, handifi ndichiroja. Ndagutsikana nezvandiri zvino. Ndawakahurisa mamwe vakadzi vari muno. Imwe tishe. Ukasagutsikana unohura. Ukasagutsikana unoroya. Ukasagutsikana unoba. Uchindoona ndakadai handinakanakana chinombonyatsonzi amai avo. Hapana. Kunze kwepapa. But handina kana dhiri nazvo. Kana ndakufamba ndofamba kasitepike kufindura. Ndisina kana panofindurisa pacho. Handine ine vanodonhedza musika. Ndine vanodonhedzera musika wapiri. Gutsikana nezvauri izvozvo. Watakura bhegi rekutenda kuti naJesu zvinochinja. Apadai pakadai. Apadai pakadai. Ndagutsikana, ndagutsikana inini, ndagutsikana nezvandiri zvino. Ndagutsikana, ndagutsikana inini, ndagutsikana nezvandiri zvino. Vamwe vanoti ane gumba, ane zinungu, tukumbotutete nezvevetomba. I'm proud of what I am. I'm proud of whom I am. For he knows the plans that he has for me. I will never die a vagabond. I will never die a poor woman. Because there is a God in heaven. It happened in Satana Boyka. Vayatakura mimba maimana. Vayatakura mimba. Ndotenda kuti kune vamwe vakafirwa. Vakauya kuna mai aMozisi. Wakati amai mwana. Mune shuwe. Kuti mune mimba. Akati akati hamuna kuzvinzwa.
Hatirarame namakwai-kwai. Isu tinonzwa zvinotaura Jehovha. Titameni Satana apo ekani. Hatirarame nezvinotaura ikonomi. Tinonzwa zvinotaura Jehovha. Hatirarame nemapuraisi enyika. Tinonzwa zvinotaura Jehovha. Titameni Satana apo ekani. Ndandiri muno pamaita service yenyu yose iyi. Amai vachitaura kuti maprice ngaakwire but akwirire isu. Because we have a God who elevates us. Ndandiri muno waitaura pamusoro pemamantals, waitaura pamusoro pekuti nyinyi munawerengawo news and so forth murege kungoona iyo swerere muri paZTV. Pay for your radio and TV license. Remember the silence. Unenge watomana pamamona ipapo. Ndandiri muno ndakagara kumashuro. Ndakasunga dhuku. Ndandine dhuku rebrown. Ndiri mashuru. Pane musikana umwe azochema uya and so forth. Ndiri muno. Mbuya Sara akaekita ndiri muno. Ndikatoshungurudzikawo ndava munin'ino wangu anoekitawo sabheti shepu. Akazoita hake number 5. I was in here. Ndambozviita zvangu deliberately. Takura mimba. Usaitiswa family planning nemuyezvina. Rega kutanga business. Kurega kutanga business kuti economically. Bhaibheri shoko raMwari rakati ndinoropafadza zvaunobata namaoko. Iyo ndiyo nguva yekutodzitengesa huku. Tichideclare kuti ngadzibhadharwe. Mota iyoyi tichideclare namayuza. Amai vaMoses vakati oda ndini zvekupiwa oda nemuweki Satani. Ndini zvekupiwa oda. Vabva vatotakura mimba. Apa Faro aisa chirevo. Vakati dai mwana wacho akatoita mukomana. Handiri kupuwa oda nemuvengi. 2019 usapuwa oda nemunhu wese wese. Usapuwa oda nemunhu wese wese. Usapuwa oda namamiriro ekunze. Kugara kuchitumbidza hakusi kuora. Ungaiswe kumusha. Ungaone mukadzi wekumusha kana ukanditarisa. Akatorohwa kakati kake kenguva yekupisa. Ndiwe unoita kuti uwe zvauri. Ramba kudzikisiwa. Ramba kupuwa oda navanhu. Zvino chinotamburwa chinoberekwa. Ndoba mwana aberekwa. Tsvagurudzo inoti amai vaMozisi vakabereka vega. Ndava vakatyika kuti kukauya vanoberekesa vanonotengesa. Enda through your labor uri wega iwe. Komera uri wega iwe. Uraguvhure mwana wako uri wega iwe. Ndava kana ukaita navanhu vanokunyudza. Chimbobata ari pati pakoti comrade munogona kundinyudze. Vabatei vasingadi kubatwa vakaita sei? Ndoba tabereka mwana wacho. She went through labor. Ari one. Achishinyira ari mumba. Newewo go through your own labor uri one. Uchishinyira uri mumba. Uchiti muno ziva. Uzazi
vanogomera vanopona chete. Ita rimwe zina izvozvo. Problem yako ndeyekuti kana une mimba hauzivi kwekuenda. Unoenda kumupurisa kuna ana Sherona. Ano mimba anoenda kuna nesi. Batari bati makoti comrade. In battle. Ziva iwe kubvunza. Ita ameni satana apweka. Haikona kuenda nemimba kumupurisa. Unonosvika wotowanzirwa mubvunzo. Yakabata mkuru, yakabata mkuru, ndiko baba wacho here, yane mwedzinengani, makanyatsoberenga. Rwendo rwuno vakakaura, vaitarisira kuti ndichauya nenyaya. Ndakuenda nadzo kuna nesi. Ita ameni satana apweka. Mpurisa hana spidika. Hana basa rekuti watorobhewa. Anenge akaiza zvake. Akurobha wacho achienda. Mati kudi senge ukaenda usiku. Marobhewa. What time did it happen? How many meters were you? You and the other. Takapedza nguva tichitaurira vanhu nyaya dzedu. Vasina zvavakabatsira. Ita ameni satana apweka. Ndokurutoyazoona kuti mai hawana kukwana. Wapedza yokabonzi hatina mota. Yekwenda nebikwa panorobhewa. Pamusangano uno tauya kuchaji ofisi. Kuna changamire muponesi mumwe chete. Kana ndaripota kwaari anodzorera. For he is a Lord of restoration. Anodzorera zvakabiwa nekwata-kwata. Zvakadyiwa namupedza chose. Nezvakadyiwa nemhasu. Mama mapurisa anotokunyudza. Instead yekutonotsvaga, vanotonozivisa mbavha yacho kuti wakutsvaga. Iye bhururu wako wauri kutaura, wauri kutemba naye. Ndisawira wako here uyo. Wawinaye ndisawira wako here uyo. Ndisawira wako here uyo. Wawinaye ndisawira wako here uyo. Atitaro zvinoirema, sekerera nekera kujekukura, mwoyo make akazama. Atitaro zvinoirema, anze amai makachena, atibvapo hazida zvekure. Musawimba nemunhu muningira, munhu anokupadukira. Musawimba nemunhu muningira. Kana usina arthritis ichingosimuka. Ndipeiwo kamuse, ndogona kuona ndikaridza ndoga. Musawimba nemunhu muningira.
A she-hero. Number one, anotandi upuyu odana Satan. Number two, haiti zvinoita vamwe. Number three, anoenda against the waves. Segondo, anoenda against the forces. Anoenda against the declarations of the evil one. Hello? Hello? Kune maforce anotirwisa savana vavanhu. Kune inonzi force of gravity. Haidi kuti chinhu chisimuke. Hello? Pane inonzi drag force. Apa ndakutaura zvamune vakatidzidzei. Vasina munongoonawo yekutamba. Drag force. Haidi kuti zvinhu zviende chi. Gravity inoti ngazvisare pasi. Drag inoti ngazvisaenda mberi. Pati manera anondauya mukadzi wegandanga. Tiri kuti ngazvitenderere. Ngazviende mberi. Aripo vanafano vachiti ngatiuraye amai aMozisi vachiti ngatitenderere amai aMozisi vachibara chikomana ngazviende mberi amai aMozisi vachitobeka chikomana ngazviende mberi amai aMozisi vachitobeka chikomana. A she-hero, no risk, no reward. She risked her life. Paka zvisunungurisa ari ega. Hello. Newe wakatoriska iwe. Ndogara ndakaparidza paevery sermon yangu kuti ndina vatete vakafira papower vachijaivha wega watozviona but ndakatiyanzisire papower inofira muchechi kuti ndinozvitenderere amamoziva
makadzidziswana nekuronga kwacho amai wechechi. Tumwe tuhulu ndekukanemacho. Vabereka mwana wavo vanoti mwana uyu akanaka hauraike zvekumhanya. Tiri kuda vana mai vanorwira vana vavo. Tiri kuda magandanga anorwira vana vavo. Akati manakira akaita mwana uyu haasi wekuuraya. Ndokubva varukatswana. Kana waona kuti mwana uyu haafanirwe kufa, akura akachema mubano nzikwa, wakuita action. Echihiro haangotauri chete, anotora action. Nyora point iyoyo. Action amai. Ukawawo mushika wachiti action ukaita zvekutamba unovharirwa dhori megumbo riri kunze. Zvauri kurwadziwa neupenyu hwaunawo uri kuitei? Unodawo wivhi zviri kurema uri kuitei? Ukarega kushandisa mukana nenguva chaiyo unowanika vamwe vavenhiri. Ukarega kushandisa mukana nenguva chaiyo unowanika vamwe vavenhiri. Kana ari wechihiro anoziva mwaka nenguva yekuita zvinhu. Halo, mukadzi anonzi Jael kuna judges anonzwisisa kuti nguva yatiri nguva yehondo, haisi nguva yekugara mumba. Hondo yacho yanga isiri yavo, yaiva yaIsraeri naSisera. Iye akanga atori mukadzi wemuKeni, but anoti mhandu yaanaSisera imhandu yangu. Yaka ichibva kukunda vanaSisera ichauya kwatiri. A she-hero does not celebrate kana umwe wake achichema. Kune vamwe vanhu kavanoti kana zvinhu zvavo zvichifaya haaoni vamwe. Wesiwo vanopfeka gogo dzakazononoka sesu kudai. Mamwe mapfekero ndeekutononokerwa ngozi. Kana imwe makeup unaiona kuti yakanonoka. Zvinobva zvada kuiswa zvose musi umwe chete. Ndatoka here. Chimboombera maoko kana wakaiwa. Unoshaya kuti zvinowaitwa sei? Zveblue, zveblack, zvepurple, zvewhite, zvegreen zvinoda kuiswa zvose. Gogo dzakanonokerwa unoona nestep yacho, nekunonoka kuya kuchechi, nekuda kuzogara mberi. Makainonokera korogedzi Bvunzaiona Katarina wakadzipfeka kare. Itameni Satana apweka. A she-hero Jael anoti no matter the war is not ours, but Sisera is an enemy. Sisera is a cruel person. Sisera is an evil man. Akangoraskira nekuno ndinodhila nayo. Right. Mukomana ari kumashuro. Ndamboona sando. Ningirikina. Nehoko uya nazvo. Ndokuradza kuti ndiri muno masikati. Munhu akarwa hondo yaIsraeri akauraya Sisera haasi Bharaki kana Dhibhora. NdiJael.
We are baby, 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 we are baby. Come. Jaya! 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 Jaya Arnold! Mandu yana sisi yana Dibora imandu yangu. Ida wewe uchifarira mandu yomwe wako. Ida wewe uchiseka ne urere omwe murume yewe. Ida wewe uchifarira mukataka torera omwe murume wake. Iwe itabushe. Angelano na uyane pokotani. Yakuwa wasisera niwe watu. Itame ni satana pweka. Bible shokora mwari rinoti. Mwari wazwa kunyengetera kwa Dibora. Umaona marovero ehonda arikuita Baraki. Sisera unotiza na makumbo. Anoburuka papisa. Manerano niriko parofita. Sisera ngatize na makumbo. Ngate pasizira kenebere. Kasi enopo zanga kanibatira. Kasi empia yanga kanibatira. Ngatize na makumbo. Iwe wasumutao mambo. Nesando yevuna matu. Kubira tagambo bira. Hazina kubatira. Tazara panika ino. Jete kuna mata. Tazara. Wanamai kuhura. Tagambo hura kami. Tazara. Zvakakwana haikona kufara tete wako wachitambura iwe vakarambwa vanounza vana kumba kwako iwe woenda joni. Tiri kuda mashihiro anoita sajayo anoti hoza ngale. Sisera robva ratendeu rabva rasvika rakapinda richiti we have got peace with this woman. Izvo veshihiro anoti chero ukawadzana neni but uri muroyi handikusekereri. Chero ukawadzana neni uri hure handikusekereri. Chero ukawadzana neni uine makuhwa handikusekereri. Inotokusimudzira chombo chemunamato. Itameni satana apo ekhala. Sisera ndobva apinda mumba. Zvikandokumbira kudya bva ripa fudu. Ndava akaziva kuti mushure mefudu nemamhanyire avaita rinorara. Rabva rakumbira pekurara rikati rarai. Zikandifukidzei kukandifukidzai. Achipedza ipapo ndobva atora akati ndoita sei. Chandinofarira pamusoro pekeshihiro inonzi Jael. Haabudi panze. Anoti uyai vamone. Uyai vamone zviri kuba kwamusisera awanda mumba. Nyanga yakati paridzi. Nyanga zvaipedza nguva. Anongotarisa mumbaso oti ndoshandisei. Akati ndakapiwa chombo chekunamata. Ndobva asimuka akati ndinouya baba ndinouya. Akashandisa zvaanga anazvo. Ndobva atora kama. Iro rakarara. A she-hero does her things strategically. Haangoiti ngunduru sechigunduru. Ndobva atora sami. And aiziva kuti ndikapotsa ndakuwara. Ndobva ati de. Apedza kudaro. Akati nini futi. Yakati
vane dambudziko rokuti vakaita chinhu vanoda kuti kuti vanhu vose vazive. Zvinoizvi kana ari aita dheko anenga kwakuna here profeti kwakuna right. Chiringa zuva chedu chatsuka chikakwata. Dambudziko rashihiro nderekuda kuti vanhu vazive kuti ndiye aita. Kungopinda iyo dheko yese chibhora ichi ndezvani maruvaya hatiitire zvinhu kuonekwa navanhu, tinoitira zvinhu kudzikinura nekuropafadzwa nababa. Itaameni Satani apoekana anambofamba uyazoona ndindaurasisera ndibora aripo para ayo anoramba akagara mumba. Be still and know that he is our Lord. Kana ndaita chinhu ndaitira Mwari, kana ndapfekedza muranda waMwari ndaitira Mwari, kana ndachengeta nherera ndaitira Mwari, kana ndabvisa mari kusvondo ndaitira Mwari. Never expect kutendwa nemunhu kana munhu haatendi. ndosaka ndakati zvaringana otipindai muno ona izvandaita. Halo kana waita chinhu rega kuda kutendwa navanhu, ukasatendwa unostroka. Ndakambotengera wamwe mufundisi sutuka ndobva ndasvika mwana asiko ivo naivo vasiko paine musikana webasi vandaisiya taienda kumusangano kwedu kumufaro kweFM yaiva yababa neyamai yandisitori nai ndikatoona vakaipfeka kumufaro kana ngoti thank you. Ndakapedzira ndazoenda ndikati munhu waMwari musikana akasvitsa here zvinhu zviya. Kana uchiitira Mwari, itira Mwari. Rega kuona vanhu. Itaameni Satani apoeka. Ndichazodzoka zvakare. Amai vaMozisi vanoviga mwana mutswanda. Vaviga mwana mutswanda ndopaya pandataura kuti by default kana kuti by coincidence kune vamwe vane language but nekuronga kwaMwari musikana anobva aenda kunguva onogeza kurwizi obva anosvika ononga mwana tambopatsanangura pachivereko. Pane nyaya yangu ndepekuti no risk no reward ndokubva amai varera mwana wavo. Ipapo tatobaba paridza ipapo kuti unogona kuchengetwa navavengi vari kukweretawo. Usati vari kukwereta, vamwe vari kukwereta vachinge kuda kukufitsa but vanozongofunga kukubhadhara wega. Mweya mutsvene unoenda kunoloketa zvikweretu zvako. Itaameni Satani apoekana. Ndati kune force yegravity. Kune force inonzi chi drag but kune force inonzi thrust inorwisana neforce yekuti ngazvisaenda mberi. Kana Mwari wakuloketa hapana anokudzikisa. Manhero anodinoprofita kuwana vaMwari. Mafosi zvose aitirwisa ngaabatwe nemweya waMwari. Mweya mutsvene pindai pabasa. Chapreza anoti wakonzera bongo zozo wandibenzera musongo
vakazoparidza tikati kana vakaisa zita rako pasi pedombo vakati tanoisa mugomo operation kudo mupengo kudo ngariende mugomo manerano ngarinofukundure zita rangu itave ndisatanapoeka kana vakakusungirira mukicheni operation gonzo mupengo gonzo ngaringoite mimba risage pekuberekera vana rinotsumura mafundo akasungirirwa zita rangu benzi rangu ni faya echihiro amai Mozisi vakarera mwana wavo nevo voita handife zvokumhanya ndinoda kurera vana vangu muzita raJesu amen. Apedza kudaro no risk no reward ndiye akazova muridzikinuri waIsraeri. Ngatisimukei tose. Zvinoona ndakamira kudai ndiri gandanga riri right. Ndakafirwa nemurume at the age of 21. 4 months in the marriage, 3 months pregnant. Ndiri amai mufundisi chaivo. Ndichinzi mama chiri kudai. But ndakati mufu akunditadzise kunamata. Ita amen Satana apweka. A she hero. Ane confidence. Yekuti na Jesu zvinoita. Hazvina basa kuti madefender akawanda. Tinomuisa paine obstruction. Tinokoresa vavengi varipo. Ita amen Satana apweka. Vakazi vazhinji vataurwa masikati. Kana wanga usipo indava zako. Ini ndataura mukadzi umwe chete. Akati no risk no reward. Finally Moses akatungamira vana vaIsraeri. The blessed woman Mary risked her marriage. Akadai akarambwa naJosefa fair. Kuti nhumbu yenyu imaini nitaurai zvine musoro. Hello. Mumwe mukadzi wamukatarisira pasi anonzi Rachabi chifeyo. Risked her life. Akati vanhu vaMwari havasiwe kuurawa zvokumhanya. Ndobva avaviga pamusoro pemu. But nyasha dzaMwari dzaloketa vanhu. Vana vaMwari vakutenderera. Zvinodzibudisai Rachabi. Kwete iye ega. Navakwasha vake. Navazukuru vake. Navana vake. You are carrying the exodus of the family. Nokuda kwako uchadzikinura rudzi. Nokuda kwako vanhu vachaziva Mwari. Nokuda kwako vaifanirwa kufa havachafe. Nokuda kwako vaida kuparadzwa havachaparadzwa. Dendera kuti fire! Andina kuzozvitsvaga zvangu prophets. Ndimi makatifamba ine shoko. Kuti amai Mozisi vanga vachivapenyu here paakadzikinura. Handichazivi. But kana chero vanga vari vapenyu vaizwa sei? Mwana wako so achitaura negumbo. Iyeyu wako ari kutonzi ibenzi iyeyo. Ndo wandiri kutoporofita manerani. Kuti vanhu vasaenda kwaari vachiti chiremba. Itameni mwezi naizvo. Chindoona ndakadai ndakatomboitawo benzi chaivo. Ndinoda kutaura life yangu tichienda kumba. Tinoda kutenda Mwari vazonaisa zvavo mvura taparidza. Ndakatomboita benzi chaivo. Ndine nguva yandakati ndadzoka kuchigadhi chero. Ndokumbosvuswa pane upenyu. Tikatomboenda mubhawa isu. Mamutare muyamu. Kwakusati hako kwana ana japreza. Kwaiva naiva vana mapfuma. Tichiti bhabambam. Kati kudenga kuna Mwari vanokuda. Ndiri kuparidzira kunyangwe neakarasika manirani. Kuti Mwari havaone kurasika kwako. Vanokuda wakadaro. Finally, brethren,
Ngatidandane ine rudo kwaMwari. Jayo wakarwa hondo isiri yake. Hamuzofari here. Hamuzofari here. Chawira mumwe mudzimai chawira ini. Ngamirege kucelebrate naika. Saka ndani